Right, vadiwa vatariri tinokuchingamidzai paNhimbe TV. Muzuva ranhasi tine chirongwa kana tine hurukuro naBaba Murundo. Vazhinji ndinovimba munotondera pane nyaya yakambobva kudare kwaMambo Makoni. Yanga iri nyaya yevagari vekuVillage C. Vaiti izvo ivo aiwa isusu takanyorwa mazita edu pamucheka. Takazoita zvekare tsvakurudzo tikaita kutevera nyaya iyi kuVillage C, tikanokurukura zvekare nevagari vavo vaiti isu takanyorwa mazita pamucheka. Vakaburitsa nyaya dzakawanda svondo rino ratabva iri. Mukatarisa pano pachannel chirongwa ichi chiripo muzuva ranhasi ari kunenerwa kana kuti ari kupomerwa kuti akanyora mazita ndiyo watiri kukurukura naye paNhimbe TV kuti tinzwe divi ravo. Vamurundo, ndinokuchingamidzai pachirongwa. Tinotenda. Vamurundo, vazhinji vangade kunzwa kuti nyaya iyi yakafamba sei. Mukambotitsanangurira muchidimbu kuti zvakatangira apa zvikaenda apa. Zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti takazokuonai makuya kudaro. Nhau yakaitika ngekuti kufamba kwekaita nhau kuti nini ndizosvike pakuya kudare. Mushure umu ndichinge ndiri semutungamiriri mumusha. Ndine matambudziko andakadini andakasangana nawo. Dambudziko rangu rakavererere kutanga, rakavererere kuenda kundosungiswa naSabhuku, kundosungiswa kunyaya dzezvemagariro ezveminda. Sabhuku aenda kundondisungisa, ndakazofonerwa nevakuru kwaanga aenda kumaofisi kundoti kunokasvika murume akadai. Inini handidini, handizvizivi zvaataura. Tichibva tagara, achibva aenda futi. Inini ndobva ndagara. Unozwa kuti semunhu wekuti munhu ukasangana nedambudziko izvinhu zvakaita imini mune mabatsirwo ayamunoita. Handiti muchienda kundobatsirwa handiti kuti nyaya iyoyo idini ipere, usapinde mudambudziko ripi iroro. Ini ndobva ndakabva ndabatsirwa nemumwe muprofita ndofunga aigara kuHarare. Profita achigara kuHarare akatoita zvekutondifonera effect kuti ashandaona nyaya dzakadai nedzakadai, saka ndoita sei. Akati no mabatsiriro andinokuita kuti nyaya yako urege kundosungwa kwamangarwa nyaya iyi. Inawe yekuti chiita zvakati nezvakati. Ndobva nditi tsvaga jena. Kana watsvaga jena unonyora mazita evanhu. Handitika unofungidzira kuti vanhu vanogona kuzonge vari including kusapota Sabhuku kana kuti kusumudza musoro munyaya iyi iyoyo kuti usazarira. Ndobva ndangonyora mazita ayo, ndobva ngonditi unoisa mvura mujagi, then kana unoisa mvura mujagi wogeza kumeso nejira iroro, then jira iroro unongotsvaga chero dombo kana muti dombo riri pai muzasi memuti ongotsimbirira ipapo. Ndobva ndatongodaro tatongogarawo tagara paya paNext Door pakwa paita nhamo. PaNext Door paitika nhamo semi munogona ndogara padombo paya mama kutokudubura dombo riya mama maona jira riya ndobva ngoti inini ndaona jira iri. Ndobva daidza munhu tenga ari paNext Door engaripo. Ndobva atoti mirai ndikudaidzire ichi vanhu. Munhu uya akatotsanangurirwa aripo pane vanhu vakanyorwa jira iri shamari ndakupa. Unogona kuritora wongogona wondoridini kurieredza nerwizi. Isusu muchishona chedu ndizvo zvatinodini tinoziva. Unongorisasa kuti worieredza nerwizi. Uya akangoritora ndobva apa mumwe yakanga ari pakunyorwa kwemazita paya. Tagara takatoita burial order ipapo yambuya paNext Door. Taita burial order yawo yatoigwa. But vanhu nyaya idzi vakudziziva zvavo, but vanga vasingandibudiri pachena. Vakanga vachidzinzwa vangodini uchidzidzwa. Tatoti taamanheru ma6 ndobva ndakatotanga kuona gogogoi. Pandakamuka ndobva ndaona pamba pazara vanhu vese vemusha. Ndobva vandibvunza nyaya dzavo dzavakandibvunza. Tobva tatodini, tobva takurukurirana. Vakati isusu kuti tizive kuti tinoda kuti tizive kuti nyaya iyi ichokwadi here kuti wakanga waitira kuti usati kwadze kana kuti kuita sei. Ngatitsvage kwekudini kwekuenda kwekufamba. Ndobva watatsvaga kwekuenda kwekufamba kwamadzibaba Mhozi. Tobva taenda kwamadzibaba Mhozi kuya takaenda nevamwe vana kudini kuenda. Tichibva tasvika kwamadzibaba Mhozi, tichibva tasvika ikoko tichibva tadini tabatsirwa. Madzibaba Mhozi wakati nyaya yenyu inini handisi kuda kuti nyaya yenyu iende kwachief, asi ndoda kuti ndikubatsirei kuti zvinhu zvenyu zvingopere, muende mundodini mundogarisirana. Takenge tiripo wacho isusu kusanganisirana Sabhuku wacho tichibva tatoererana. Akati asi chandiri kuda handisi kuda kuti muende kundorwa kana kuti muende kundonesana nemurume. Chiendai mundotaure zvino unyoro mudzoka mese. Kana madzoka mese ndokubatsirai, kana ndakubatsirai mudzoka kupi kumba. Tobva tatodzokera kumba kuya.
tagara tadzokera kumba kuya tichidzokera kumba dzakuma past 6 foot wanhu ndobva wauya wanhu watanga kuuya paya ndo pakauya vamwe vangu vakubva kumabva vangu vakamwira vamwe vangu vakaita sei ndobva wauya pamba paya kutaurika kuchibva kwadii kwawanda vamwe vauti handokurova ndokudii ndopandakabva ndabva pamba bva ndaenda kwamutare vanhu vachibva vasara bva paita mumwe akanga ari kokwe dakati arega iti kugadzirisei inini handina kuenda kundogadziriswa ikoko nekusha kwekuti violence pamwe kwaitika violence ndichibva ndazogara bva ndauya pamba vanhu ndopawakachidini wakachizouya futi vanhu vauya futi pamba paya ndopawakachiti no patataurirana zvatakataurirana ndopawakachiti isusu nyaya yedu isusu ngatiiendese kupi takuiendesa kwachief tichibva taiendesa nyaya iya kwachief kusvika yazotongwa matongerwo akaitwa chii nyaya iyaya. Alright, tiri ipapo matsanangura nyaya yekuti makaenda kumuprofita akanokubatsirai. Chii chakataurika pamakasvika kumuprofita uyu? Nekuti tinogutsikana kuti isusu tichiuya kuvillage C kwenyu musi wechina takauya kuvillage C tikakurukura nevanga varipo ivo vanoti takaenda kumuprofita pakabuda zvakabuda. Toda kunzwa divi renyu mimi tisati tataura kuti ivo vakati chii. Kumuprofita kwakanzi chii pamakasvika imimi kana muchiri kurangarira kuti muprofita wamataura nezvake uyu akatsanangura nyaya yenyu achiti chii paakazokuti idzokerai kumba musanorwisana akatsanangura achiti kudii muprofita haana zvakatsanangura zvakanyanya. Muprofita chinhu chake chakangotsanangura iye akangotsanangura kubata dambudziko. Muprofita abata dambudziko kuti zveshuwa dambudziko ramaurira ndaribata iri asi dambudziko renyu harigoni kuti inini nhasi inini dai mamauya muri mese panapa ndingadai ndakubatsirai mama todzokera madini mese but handigoni kukubatsirai nekuti vamwe wenyu havadii hapana chiendai ndimundodzoke mukanga mandodzoka mouya inini ndokubatsirai ndikana ndakubatsirai ndongokudini ndokugezesai kana ndakugezesai modini modzokera ndo matsanangurira akaita muprofita. Hapana hapo ngepazotaurwa nyaya yekunzi kukubatsirai kwandoda kukuitai uku kunodhura kana kuti pane mari dzakataurwa pakubatsirwa kwamaiita dzekuti vanhu vakazeza kuti dzinogona kutiremera kubhadhara. Hapana mari dzakatotaurwa. Mari inini ndindakatobhadhara vanhu vakaenda musi wacho ikoko ndindakatobhadhara motikari yakavatakura tikatoya muno marusape munomu ndikavatengera madhiringi taakutodzokera kupi kumba. Asi kunobatsirwa uko hakuna mari yakachajwa vakangoti tinokubatsirai pachena muprofita panyaya yenyu iyi. Muprofita hapana mari yakachajwa. Muprofita akati mari ndokubatsirai ichi pachena ndokubatsirai pachena ndosaka anga ataura kuti nyaya yenyu handisida tiende kwani kwachief nekuti nyaya yenyu ikaenda kwachief inogona kukudini kukudhurirai uye mukarwa inini handichaiti nyaya yenyu saka inini ndokudini ndokubatsirai kana ndakubatsirai modini modzokera. Muprofita haana mari yakachaja. Alright, tiri ipapo vamarungu pane nyaya yakataurika kana kuti nyaya yakabuda pataita hurukuro nevagara ava ndoda kuti imimi mukomende panyaya yandoda kutaura iyi semataurikira yakaita zvekuti nhasi mukaenda pachannel yeNhembe TV munosvika muchiiona ndo mabudira yakaita. Tichikurukura tichita hurukuro iyi panonzi muprofita akatosvika akati aiwa imimi ndakubatai kuti baba imi muri muroi. Handizivi kuti mashoko iwa yakataurika here kana kuti vatakaita hurukuro navo vakanga vangowedzeredzawo kana kuti vakanga vakutokupomerai zvinhu zvisipo. Muprofita akati baba ndabata nyaya iyi mabatiro yandaiita kana ndaibata mabatiro yandaita semaitiro yamakaita muchitsanangura kudai sezvo kana taakuitsanangura isusu tinoti uroi nekuti already taakuda kuti tibatsire chii vanhu ndo matsanangurira yakaita full stop. Alright, tichibva ipapo tanzwa mataura nyaya yejira tichita hurukuro iyi panonzi zvekare pakazooneka rimwe jira rechipiri ranga riripo here kana kuti kwanga kwamungotaurawo kuvanhu jira rechipiri because hanzi pane jira rekutanga rakanyorwa mazita 21 then pakazoita jira rechipiri. Pajira rechipiri pane vamwe vari kuti pakazenge pawedzerwa mamwe mazita ndokuzosvika kunenge ku31 saka toda kunzwisisa kuti jira rekutanga nejira rechipiri akabatwa zveshuwa here kana kuti jira ranga ringoripo ranga ringori rimwe chete. Jira rechitu rakabatwa jira rechitu rakabatwa vakabvunza ndikavatsanangurira chii chakaitika pakuzoti paite jira rechipiri. Jira rechipiri ndakatoribatsirwa zvakare nemunhu iyeye yakanga yaanhawe kuti tete akuenda kumaelection handitika ndobva ngondibatsira akati ndobva akangondibatsira zvakangonditaurira kuti ndiite izvo ndo zvandakangoita panangorisa futi ipapo handina kunge kwandakarisa. Saka rakazongoonekwa futi riri pane imwe nzvimbo iyi yanga yaimwe nguva here kana kuti machira yakaonekwa pamwe chete.
machira wakanga wa mumwe musi wazodzoka wakati ngatiende tindotarisire maybe pamwe takasiya rimwe jira ndo pakazonda njira iro rechipiri. Aiwa vadiwa vatariri muri kuzvinzwira hurukuro yatiri kuita iyi navamarundo ndeyekuti vatsanangurewo divi ravo nekuti tinogutsikana kuti hazvizobudi zvakanaka tikanzwa divi rimwe chete. Ndosaka tavakoka muzuva ranhasi kuti vauye tikurukure navo vataure zviri pamwoyo pavo zvinyatsobuda pachena. Pamakaenda kudare vamarundo makazopedzisira mava kunzi muende munoona chiremba. Ndo patakagumira isusu kukuonai. Takazokuona hedu madzoka makuzonzi muende kumba, asi tikumboda pamakaenda kunoona chiremba apa. Pamakaenda kunoona chiremba kuseri kwechuru kwakabuda nawo yekuti chii? Kwatakaenda ndoona chiremba kuseri kwechuru. Chiremba akataura kuti vana vanofanirwa kudini, vanofanirwa kubatsirwa kugezeswa. Ndobva watara mutongo wawakatonga iwo. Watara mutongo watakatonga iwo. Chiremba ndobva wasvika pakuti murume uyu haatofanirwa kuti abve pano achienda kumba, anofanirwa kuenda kundozarirwa kumapurisa. Ndopa wakapedzisira vachiti nini munhu unoda mutongo wakati kuti ndiite izvi. Apa mainzi munofanira kuzarirwa nemhosva yei? Mhosva yamakanga mapomerwa yaita kuti muende kunozarirwa ndei? Nekuti tiri kugutsikana kuti nyaya yamuri kutaura panapa inyaya yemachira makanyora mazita. Saka makazenge makuda kuzarirwa nenhau yekuti makanga mapara chii? Apa zvakanga zvachireba zvemusoro wake, nekuti patakazopinda mashi ishe wachitaurwa nyaya iyoyo wakataura kuti mutemo wedu wenyika hakuna zvinhu zvakadai. Imimi mese imimi wacho makatarisana nemurume uyu tikaenda nemi kupolisi imimi tinondosvika tichiti tiri kumuzarira kuti aite sei. Handiti ndo pakapaona vanhu muono kuti zvataurwa nachiremba hazvidini, hazviko. Hatizivi kuti wakanga wazviona here pakuprofita kwavo kana kuti pakubatsira kwavo. Inini ndikatotsanangura ndikati kuuya kwandakatoitaka kutiza kwandakaita pakutanga ndakatiza noise. Kuuya kwandakaita inini apa muri kuti makatiza noise. Sorry inori kuita ndichikubata, ndoda kuti munyatsoburitsa nyaya yacho kuti nyatsobuda. Pamuri kuti makatiza pakutanga apa makanga matiza muchienda kupi? Ndandaenda kwaMutare. Kwamutare makanga maitiza nyaya iyi here kana kuti makanga muine zvimwe zvamaitotizawo kubva kuno? Chandaitotiza inini patime iyoyo mhirizhonga yakenge iripo nevanhu taigona kutemana kana kuti kurovana tokwadzana. Handiti saka inini ndakatomboona kuti kabheta kuti inini ndisuduruke. Handiti hasha dzevanhu dzoderera ndozodzoka semadzokera yandakazoita kusvika tese watonditi toda kuti tiende kwachifa nauramba takakwira tikauya kusvika inini ndazosvika inini pakurambira chiremba kuti aiwa inini handina pfungwa dzekutiza kuti pane kwandoda kudii kuenda kufambira nyaya yekuti ipere. Dai ndinotarisirwa yekutiza ndingadai ndisina kutiza kudzoka kundoyanana nevanhu nekufambira nyaya yekuti ipere. Saka inini panyaya dzekuti kutiza handipo, ndakaramba iyi. Muri kwaMutare kwamanga muchamboreva kuti makanga maenda kuitira kuti mhirizhonga iderere. Nyaya yenyu iyi makainzwa sei uye makainzwira papi kuti nyaya yenyu kuno yatsviriridza kana kuti yava kufamba kana kuti yava kupisa? Makainzwa papi pamakainzwa nyaya iyi? Takatogara tichitomwa tii tichitoteerera channel yawaBhozhongoro. Ndo patakanzwa nyaya yakubuda zvekutoti kana munhu wandaigara naye akatoshama kunzwa kuti unzi ndakaenda kuMozambique. Nditori pamba pake tichigara tese paya. Ndobva atongondisimbisa akati no vanhu vanotora news idzi ndizvo vanoita, siyana nazvo. Tichibva tatongogara tichingoenzwa yakatanga kuchibuda mumagurupu edu development nemagurupu edu emusangano ichingoforwardwa vanhu vachiforwardwa ndichingonzwa zviripo. Even pandaa ndiriko kwaMutare kwacho ikoko zvareve kuti ndaisataura nevanhu because foni yangu ndandineyo ichishanda. Vanhu vaingonditaurira zvadai, vamwe vakati uya titaurirane, vamwe vati zvakamira zvakadai, vamwe havo vakanga vasingagoni kutaura neni. Right, tiri panyaya yemagurupu iyi tinogutsikana kuti patakaita hurukuro pakabuda meseji mbiri dzatakapiwa. Ndinogutsikana kuti tinadzo mune mamwe nhare dzedu dzatinoshandisa dzebasa. Pameseji yekutanga pakabuda pachinzi imimi makazenge mavakusenda mameseji mumagurupu. Handizo maisenda mugurupu here kana kuti maisendera vanhu. Meseji yekutanga inonzi mune wamakanga muchitonenera kuti aiwa isu takafamba tikaenda tese kun'anga, iwewe kuvillage F une vanhu vawakauraya vanokwana kuita 17, inini kuno kuvillage C ndine vanhu vandakauraya vanokwana kuita 7. Meseji mungairangarira here? Ndeyenyu here? Uye yakazofamba sei kuti izenge yakutenderera muvanhu kudai? Meseji ndakatoizwa nyaya iyi ndichisvika kuti muri kunzi imimi makataura kuti zvakati. Ndichibva ndataura nevanhu vandakatotaura navo ndikati isusu zvakafanana ndiri mugurupu iri rapa iri reward development iyi.
imimi murimo muwadi development ka inini ndikatokanda message ichitaura nezvenyu munhu wese andoziva kuti message yakandwa naningi handiti ndipo ndakavataura kuti imimi munhu akakanda message iyi ndini ndakakanda here nekuti chinhu chese chine umboo hwemessage wemagurupu haunezi handiti munhu wemugurupu unotoziva kuti munhu ndinhinga akakanda message iyi neii zvakafanana munhu akakanda message pekutanga yabhozhongora audio yabhozhongora yakatokandwa nemunhu iye ndakabva ndatomuona kuti munhu yatokanda message iyo but handina kumubvunza kana tikuita sei yaiti chii message iyo munhu yakangoti inzwaiwo zvadii zvaitika handitika wamwe vanhu vachibva vatanga kubvunza kuti zvaitika kupi paiva paita akapindura kuti nyaya idzodzo siyana ichi nadzo kana muchida kudziziva endai kupi ikoko but munhu akakanda message ndakabva ndamuona kuti munhu yakanda message saka inini ndakanyatsotaura kuti inini nyaya dzamuri kunditaurira idzi handidzidini handidzizivini umboo hwenyu imimika chiuya ine mameseji acho kana pari pagurupu panapa segurupu randiinaro toita tsvagurudzo munyatsoona kuti inini ndini ndakataura handiti vanhu vachibva vamwe vakatoseka vakati anoshamwari nyaya idzika dzimwe dzacho ukada kuti dziteedzeraka vanhu vanoita nepasiripo but chokwadi chekwakabva meseji vanhu vanokuziva but nenyaya yekuti iwewe kana wagara iwewe handitika uri kunzi iwe ndiwe wakanganisa dzese dzinenge dzichifukurunwa dzinonzi dzaitwa nani newe asi chinhu chimwe nechimwe chinechi chine umboo sekuramba inini kwandiri kukuitirai kuti nyaya yangu mabudiro yakaita kwabhozhongora haaziri iwo nekuti ndakazi ndakaenda kumozambique ndakazoita sei ndikadii miti yese yabva yaoma pamba sekuya kwamakaita michiwaona dai makasvika pamba mukadai mine umboo hwamakatora ndichikuratidzai kuti miti drought rakapisa muvhireji medu miti yakatotemwa mimwe wamwe wakatotema wakaita huni handiti asi kunaya kwakaita mvura handitika miti yanga yangoma mabazi mashoma kunaya kwakaita mvura yese miti yese yagreen asi munhu akanzwa azvigamuchiri nekuti anenge achitarisa chimhosva as long nenyaya yamuri kutaura iri kunzi pakazobuda nyaya mune imwe gurupu zvichinzi ndakauraya vanhu vakati ainini papapa handipo right panyaya yemiti tinogutsikana kuti regai tigoronga nemi kana tinge tapedza chirongwa tinouya zveshuwa kana makasununguka matikoka kuti tiwe totora kuitira kuti nyaya yenyu divi renyu ribude nekuti ndiri kunzwa muri kunyunyuta kana kuti muri kuchema zvikuru kuti aiwa pane kwanga kuchibuda nhau dzenyu asi divi renyu risiri kunyatsobuda saka muzuva ranhasi ndosaka takudeedzai nekuti patakatoita hurukuro takasiya tatotaura kuti tichakubatai kuti tinzwe divi renyu nekuti hatingabati divi rimwe chete tosiya rimwe divi ndosaka nhasi tiri kukubvunzai mibvunzo yatiri kukubvunzai nekuti mibvunzo iyi yakabuda yakataurika pahurukuro dzatakaita saka nhasi toda kuti mutijekesere ipapo right tiri ipapo tine zvekare umwe mubvunzo wandinawo wakabuda pahurukuro yatakaita mubvunzo uyu wainzi handizivi ndanzwa muchitaura nyaya yeward development zvinoreva kuti munharaunda menyu mune zvirongwa zvamunoita zvakasiyana-siyana zvebudiriro pakabuda nhau yekunzi makaronga senharaunda kuti mutenge zvekushandisa kuzobatsirana kana kuri kuchera kubatsirana pakuchera makuva kana pachizenge paita nhamo mumusha urongwa uhwu munohuziva here kana munohurangarira here hwekutengwa kwezvinhu zvakaita semapiki mafoshoro ekushandisa panhamo mumusha zvemusha inini izvozvo zvandizizivi hamuzvizivi nekuti pazva inini ndakazotozvinzwa dzatova nyaya dzavakanga vakutaura mushure mine zvikenge zvadini zvaitika handitika mukufamba kwevanhu muri boka handitika hawazi vese vanotadza kunditaurira zvinenge zvichiitika zvadai but pakutengwa kwezvinhu izvi inini handina kusungwa kuti tikutenga zvinhu kana kuzviona kana pikicha zvandizvizivi nekuti zvinozonzi hanzi pamushure mekutengwa kwezvinhu izvi panonzi imimi makazobuditsa zvekare mamwe mashoko zvekare ekuti imimi matenga zvinhu izvi zvichatanga kushanda pamusha pako ende zvinhu zvanzi pane pamusha pazvinotonzi zvakatanga kutoshanda kuchera mushure mekunge imataura mashoko iwayo saka handizive kuti mashoko aya ndezvimwe zviri kugadzirwa here kana kuti mashoko aya makatomataura zvesho mashoko aya nini handina kuataura even ane umboo hwekuti ndakamutaurira kudaro ndinomuda pachinditaura kuti makataura zvakati nezvakati handizivi kutengwa kwematuzi inini chandakaziva ngechekuti takapedzesera kuine nzvimbo yakanga ichinetsa handiti nzvimbo iyoyo ndobva yatengeswa nemusha nzvimbo iyo yatengeswa nemusha ndiyo nzvimbo iyo yatengeswa nemusha ndiyo nzvimbo ine mari yavakashandisa kuuya kwachifi kuti dare ridii ritange handiti kutibva kwasara chenji iyoyo warise pakuronga kwavo ndipo wakati chenji iyi ngaitenge zvinhu zvaani zvemusha ndo kundotenga midziyo iyoyo yavakatenga idzi dzaitova nhau dzakazenge dzakubuda futi muhurukuro dzavo vanhu vakanga vari muboka rekuronga zvinhu zvaani zvavo ndo zvandinoziva kwete kuti inini ndine zvandakataura anything to say pamusoro pekutengwa kwematuzi kana musi wacho wakaita dare meeting yekuti wari kuratidzana zvinhu kana pawakaita meeting yekuti toda kundotenga zvinhu handisipo right regai tidzoke kunhau yekudare dare renyu
rakanopera sei, changamire vakatonga vachiti kudini pekupedzisira muchinopedza dare renyu, nekuti unogutsikana kuti makaenda kwachiremba mukadzoka. Changamire vakazokupai mutongo wekuti kudini? Changamire tiri kuna chiremba wakati ini ndoda mombe 5 ndiwo matauriro awo, nekuti munhu yazarirwa apinde pai mukati. Tichibva taenda kwa chifu wachibva watonga wachibva wandibvunza, ndikati chifu ini handikunyeperei, mombe dzamuri kutaura inini handizidii, handidziwani. Chifu wakati inini matongero yandakuchita angu pano, imimi wacho imi makanyorwa mazita, munobvisa ng'ombe 2, uyu akakunyorai mazita anobvisa mombe ngani 3. Ndiwo maziviro yandakaita iyi. Wachibva watopuwa neaseti figa yemari yekunzi mese kana makawanda mawandira yamakaita aya, mukati mari yakati mombe 2 dzinodini dzinokwana, ndiwo mutongo wa chifu. Saka pari zvino tichitarisa kudivi kwenyu, nekuti tinogutsikana kuti apa patakaita hurukuro nevagari vanoti makavanyora mazita pasi, vari kuti ivo havasati vawana mari yekuti vabvise kuti nyaya iyi iende mberi. Regai tibvunze kuti kudivi kwenyu mune here zvamati maita imimi panhaurwa iyi, kana kuti pamuripo wamakanzi muripo wekuti nyaya iyi igadzirike? Yes, of course. Inini ndakadzoka kwa chief. Kwa chief ndobva wati boka revanhu, ndakadzoka pa chief ndobva ndasvika paine mapurisa a chief aripo. Wakati boka revanhu venyu wayo wakadzoka futi pano. Wachiti isusu ku village kwedu isusu kwafiwa. Asi ku village kwedu zvakwafiwa. Taakufunga futi kuti ndiye munhu. Ndobva wanzitsanangurai mafiro akaita munhu. Ndobva watsanangura mafiro akaita munhu. Saka tinoda umbowo wakazara wekuti chii chaita kuti imini mudini mufunge izvozvo. Handiti. Munhu yakanga afa sei mafiro acho, munomaziva here kana kuti? Mafiro yange ekuti munhu uyu handitika ndo pane murume aichengeta maturuzi. Mukadzi wake handitika akadaidzwa nekumusha kwake kwana sekuru wake kwakaberekwa, wachida kuenda kumarango. Ndobva wahaya mota wari mukuenda ikoko, mota bva yaita accident. Handiti maona yaita accident, wamwe ndobva wakwara bva warapwa. Mudzimai wemurume aichengeta maturuzi ndobva takurwa bvaniswa kwaMutare, aenda kwaMutare bva ashaya. Ndose mabvunzirwa akaitwa wakapinda kuenda kwa mamba, wachida kuenda kwa mamba, wana kuona chifu wakaguma wari kumukupi kumapurisa, ende iwo wana kuya wachinditaurira kuti ndizovafambira. Ini ndakazotoudzwa ndaenda ndichifambirwa kuti anorega ndingodibhidzire ndiseketudze kuti mari dzakadziri kudiwa zidini dzikwane, ndichitoda kundoita payment of plan namambo. Handiti ndichibva ndaenda bva ndataurwa namambo a certain figure yandakataurwa namambo kuti shamari nyaya yako iweka haidi payment plan, tsvaga mari yakadini yakati. Ndichibva ndaenda bva ndandotsvaga mari iweyo bva ndaenda kundosalenda kwa chief. Saka zviri kureva kuti pari zvino imimi muri kuti chikamu chenyu chezviruda kubviswa kana kuti zvakatarwa nachangamiro kuti zvibviswe makabvisa, kwasara chikamu handisati ndakabvisa, asi handisati ndapedza. Ndakatombobvisa. Asi mune zvamakatonobvisa? Ndakatondobvisa. Masara nezvimwe kuti zvipere. Nekuti changamiro wakanditika dai wambowawarira kuti ugone kubvisa pakati, then togadzirisana nevanhu ava kuti kusaite mhirizhonga kana maproblems ekuti kana changoitika chesonzi ndiani ndiwe, toda kuti iwe tikuchenese. Ava vacheneswewo, kana paine zvinge zvozoitika kumashure zvodini zvoitika, but iwe zita rako risisiripo. Ndo pandakasacrifice ndikaitawo zvandakaita, ndikamhanya ndikaita matsvagira yandakadini ndakaita kusvika ndaenda kusvika nanhasi kutsvaga ndisati ndadini ndamira. Even kana chief ndakavataura ndikati no chief inini handina chinhu, asi ndiri kutsvaga nanhasi, ndiri kutsvaga. Saka tiri panhau iyoyo, magariro enyu kana kuti ugaro hwenyu hwakamira sei munharaunda yenyu? Ndogutsikana kuti panoitika zvinhu zvakadai izvi zvichida pamwe munogona kunge makatokanganisa ukama hwamami nawo nevanhu vazhinji, makagara sei munharaunda umu? Munharaunda inini magariro angu yandakaita munharaunda ndiwo yandakangogara ndiri. Wamwe wakanyorwa mazita yayo, wakagara munyaya yacho, wamwe wacho wana kutomboya kana kudarira kwa chief kwacho kana kuita sei. Wamwe wakangoti shamarika izvi zvinhu zvakaita seizvo zvizvika izvi zvinodini zvinoitika. Wamwe wakangotora ngofamba iye ari ega divi rake, kwakungoenda achingonzwa zvaakanzwawo, kana zvaakanzwawo ikoko inini handizizivi, obva angogara. Magariro andakaita ini, wamwe wacho wazhinji inini sepachangu handina munhu wandisingakwazisi kana kuti kumhoresa, but mukugarisana kwedu panoitika chinhu akushaiwa unosara kana kuti wairi watatu wanoti kana ndikasangana naye handimhoresa, chichagara chiitiko. Wamwe takangogara togona kana kusamhoresana pasina kana tatakatadzirana, mumwe asingazivi kuti takaita sei, but inini ndakagara handina munhu wandinoti ndati ndanongedzerayo zvinezvi kuti ndine dambudziko naye, nokuti uyu andiitira zvakashata kana kuti andirwisa kana kuti kudii, handina. Alright, aiwa tinotenda tangoti muzuva ranhasi tikwanise kupai mukana
wekuti muburitsewo divi renyu musazoite sekunge vanotora nhau vanokutsikirirai kana kuti vasingadi zvekare kuti divi renyu ribudewo pachena nekuti tinogutsikana kuti mukutaura vanhu tinotaura zvakasiyana asi chatinenge tichida chinangwa chedu chinenge chiri chekuti nyaya yedu iende kunopera mune zvakanaka zvisina kurwa zvisina mhirizhonga zvisina bopoto uye patinozosiyawo nyaya ichinge yapera isu tinotofarawo kana tichizenge takuona kuti paya patakauya uku nyaya yakazogadzirika so ikafamba so zvichida pamwe izvezvi tanga tisingatozive kuti imi mune chikamu chamakatonobvisawo kwachangamire avawo vari kupomerawo mhaka yekuti makanyora mazita pajira sekutaura kwamaita kuti mune zvamakanga manyorera mazita pajira mukufamba havanga vasingatoziviwo zvekare kuti mune zvamakaita nekuti ivo tichita hurukuro navo vanoti imimi hamuna chamati maita pari zvino zvichida pamwe makangoti zii pakatobuda zvekare imwe nyaya tatichazoda kukubvunzai yekunzi hanzi zvichida mune muprofita wamunofambidzana naye ari munharaunda imomo mudhuze imomo wamuri kunzi imimi makazoenda mukanopa mari yekuti nyaya iyi itsipikike ava vane mazita ava vanyarare vasataure nezvayo mungade here kukomenda pamusoro pemashoko ewayo? Ndinoda kukomenda. Taurai zvenyu makasununguka. Munoziva munharaunda imomo kachino chikenge chakuitika nditika hadzisi tarisiro dzese dzinobuda dzechokwadi. Isusu takatogara nemi ndichitaura nemi panapa munhu anopfuura ari apo kudai izvezvo anogona kutotora tamuona anga ine vanhu vaya veZBC ari kutotenga achivabhadhara mari kuti kuuya kwakaita kuvhireji kwenyu mimi watadze kudii asi zvatiri kutaura panapa hana kuzvidii hana kutsvaga. Muprofita uyu akauya kudhara, muprofita akauya manje manje ini ndandatova chairman kudhara ini pekuti iwewe munhu unoita chairman 5 years uyu wozororwa ouya ndofunga hapana kana makore akawanda uyu auya ari sekunamata handitika anamata kucheche John Masowe ndo kwandinonamata 3/4 zevanhu vacho vese vari apa dai kuri zuva ravo pese ndokunongedzera kuti iwe unosvika uchibatsirwa chechikwedere iwe nhasi unosvika uchibatsirwa kuchechikwedere chitaura munhu uyu kutsibika kwake kwaanoita kwekushatisa zvinhu nekuita kudai seizvo iwe wotsanangura nekuti inini manamatira andinoita nhasi andaona achitsibika bai asi anongoziva kuti kunouya vanorwara vanodini vanobatsirwa even kana mapenzi chete dai makavabvunza ivo kana vari vanhu vanopupura chokwadi pamberi paMwari muvhireji medu arapa almost mapenzi andarika 3-4 arapwa vanhu vachiona anouya akasungwa kudai vachidini achipora even kana uchechi ikoko kunouya vanhu vachichovha nemabhara vanhu vaya vakudini vakuenda semanamatira yatinoita ndo yandinoziva muchidimbo handigoni kupupura nhema kana kutaura zvisina kuita chi munhu handiti iwo inini handisi kuziva kuti umbowo iwo pachezvavo vakahutora kuti uye isusu wacho tatobva kwamambo takazodzoka tikagara munharaunda pakagarwa meeting yekuti wakanga vada kutengesa nzvimbo yatinonamatira kanzera anga apo ameno mameetings avo avaita mabva iwavo vakadaidzwa vakaita meeting navo vakapedzerana navo ende hapana munhu akataura zvamuri kutaura izvi handiti kusvika inini ndazogara tiriko sekuvhireji tikati aiwa isusu kana tichinge tiri kumutemo wenyika kana kuti tichinge tiri kubazi redu rehurumende kunonzi nzvimbo yevanhu vanonamata haidii haitengeswe tichibva tamangara kulenzi kukanzuru postal for ED vakataura kuti hakuna zvakadii zvakadaro izvi zvekenge zvisiri mudare ramambo handitika zvezvaa zvekurwisana kwenharaunda yange yadefeat kuti ngatibva tadzinga uyo aende tibva tasvika pakuti chi even inini kana pakutanga vakanga vari vamwe vakanga vari kutoti inini ndofanirwa kudzingwa vhireji ndichidini ndichienda ndikati varume ini hana kuuraya munhu handitika handina kuuraya munhu ende mukatarisa pataimu yekunzi inini dai kuri kunzi ndakaita chinhu chekuti ndichirekete ndichida kuuraya munhu baba pa5 years panofanira kunge paine munhu akafa kana paine epolisi yekuti inini ndakuuraya chii munhu ndikati wataura ndikati inini ndinoziva kuchechi kwedu muteuro unoitwa pajira jena hausi wemikisana haurai chii munhu muteuro werunyararo kwandinoziva kunoitwa muteuro inonzi yekuuraya vanhu yemikisano inoitwa pajira dzvuku ndo zvandinodii ndichiwedza kutsanangura sedivi rangu kuti tigone kunzwisisana nekudini nekuererana tikatombosvika kana dhera takatoya kwamambo isino wandakauya nawacho takatowirirana vakatoti hanyaya maonero yamuri kuita yaitoda kuti tindogarisane tiwirirane tonyatsoita tsvagurudzo dzedu tichitsvaga kana kuti munhu anotibatsira tisina mari yakawanda inodini inobuda tikawirirana tikasvika tikaita meeting imwe hafu yavo yaitoti ngatiwirirane yekuti munhu itipedzere nyaya kuno kuti tiregedze kuendesa kumatare but mukurarama mune musingawirirani mese pakazobuda decision yekuti ngatiende kwachief ndo payakazobudira asi wamwe waiti ngaiperere kupi kuno kuti tichitaurirana toona kuti nyaya iyi toifambisa sei ndo mafambiro azvakaita izvi zvamuri kubvunza zvamai awa izvi hazvisi zvekunyepa kana dai makasununguka pamunouya muchiuya muchiona miti ndaikumbira kuti amai ivavo mutaure navo
Ayo, takasununguka nekuti isu patinofamba nepenyuro ndenharaunda. Saka patinofamba tinoda kuti chokwadi chibude pachena. Kana ivo vakasununguka kutaura nesu panyaya iyi, tinotoda kuti vatsanangure nekuti zvichida pamwe vanogona kunge vakutongopindawo munyaya vasingazive, hatizivi, tinoda kunzwa kubva kwavari. Saka tichida kuenda kuti tinopendera chirongwa, ndichakupai zvangu mukana wekuti kana mune mamwe mashoko amunoda kuti musiyire vatariri muzuva ranhasi mugovasiyira. Ndachida kungobvunza kuti muprofita uyu akakubatsirai pekutanga akazoita kuti munyore mazita uyu, muprofita munopinda mese kuchechi kumwe chete here kana kuti anga atoriwo muprofita wekune rimwe sangano rakasiyana nekereke yamunopinda? Muprofita uyu hatipindi tese. Muprofita uyu akatouya achigara pane mumwe musha pavillage handitika. Ndobva ndatodaidzwa namai wepo handitika. Mazuva acho ndaitorwara. Ndobva atosvika zvishuwa bva ndibatsira bva ndapona. Saka mukunge mabatsirana mukomana uyu aiitawo mabasa ake aiita achipota achidzoka handiti. Ndobva tatongobatsirana nemukomana uyu ndobva aenda kwaakaenda. Zvanoita mukomana uyu nguva yake kutoti iwewe namba dzake chaidzo ipo pacho ndaitowa nadzo nditotaura namba dzake ndiri kudzifonera aziti inini kuti nditaure naye ka ndokunga atondisira message totaura ipapo but ukaona atopedza iwe kuda uzodai unogona kuita 6 months kana kuita gore ozokuti haisi shamwari zvakadai semataurira yakaita kwandiri kuti iwe chii chiri kuitika kuvillage kwako ndiri kuona zviri kudai ndikati ndasungiswa shamwari chichichi ateriye anganditanga kubva ipapo anozotaura kuti naye kunyangwe nanhasi but makontakti ake ndinawo anogona kutoiti kana gore musina kutaura iye ozotidini ozotokutanga handitika ndichitoataura ndichamboitawo tsvagurudzo dzake handitika time yani anondibata ndobva ndadinowo futi ndamutsvaga ashauya kuno zvakamira zvakadai zvese izvozvo ndakataurira ini hamuna chandairamba. Alright, aiwa tinoda kutendai nekuuya pachirongwa muzuva ranhasi muchitsanangurawo divi renyu, mafambiro azvakaita nemaziviro amunoita imimi nyaya iyi. Regai ndibvunze kuti tochiti zvichida pamwe apa ndazonzwa manje muchitsanangura kuti munenge makatoendesa chimwe chikamu chemubhadharo kana chemuripo uri kudiwa zvichireva kuti izvo chiremba vava padyo nekuuya uzogadzirisa nyaya iyi kana muchinge mapedza. Saka ipapo regai tichipasiyana. Ndada kubvunza kuti toti pane umwe angoti aiwa ndoda kuuya kuzokubatsirai panhau iyi pachena, makasununguka here imimi kuti munge muripo muchigashira munhu uyu anenge angoti ndoda kuuya kuzobatsira nharaunda nenhau yemachira iyi? Imimi kudivi kwenyu munosununguka here kumugashira munhu iye kana kuti aiwa imimi muri kungoda kuti zvinhu zviende nenzira zvakabva nayo? Akangozvisunungukira kuuyawo iye anenge achingoti ndakasununguka kuuya kuzokubatsirai. Achinga atsvagwa nani? Zvichida pamwe pakuburitsa kwatinoita chirongwa kune vabatsiri vakawanda vanoona. Umwe anogona kungoti inini ndaona nyaya iyi ndoda kuuya kuzobatsira nharaunda iyi. Haana munhu amukoka kubva pavanhu vakanyorwa kana kuti kubva kwamuri, asi munhu angoona chirongwa obva asununguka kuti ndoda kunobatsira nharaunda iyi panyaya iyi. Imimi munosununguka here kumugashira kana achinge auya munhu akadaro? Ndinosununguka ndorambirei nekuti aida tingonzwawo divi renyu patakambokurukura neava takabvunza zvekare semubvunzo watiri kungobvunza ivo vakati isakasununguka. Chinoita kuti zvinhu zvedu zvisununguke handitika ndiri pamambo inini handitika patori nawamwe ishe handitika wakanga wafonerwa ishe zviya zvekuti unogona kufona munhu uchida kumutenga kana kuti kuita sei akazotonditaurira akati ashamwari unoziziva here kuti zita rangu inini rakanzi ranga rakanyorwa asi risina kudii kunyorwa asi dzakanga dzaanhau dzekuwachisana handitika. Inini handisipone kuti ndoda kuwachisa vanavo kana kuti ndoda kuwashoropodza kana kuti ndoda kuwatuka handitika. Chandaida inini sehama dzemunharaunda hapana munhu asingatadzi, munhu wese anotadza, asi mukutadza zvinhu zvinogadziriswa, asi ngazvigadziriswe zvine a polite way zvisinei kuti inini ndogona kuita tsagurudzo dzekuti kuti chingwa chinyanyonaka rega nditsvage majarini ndiise futi nechini nebhata kana kuti kuita sei hakusi kugadzirisa kana kusorova chinyaya. Nekuti mukufamba kwedu mukati mawo iwo mune vanoburitsa futi mashoko. Unoziva kuti paya kuti nyaya izonyanya kudai sezvo tekeketa zvodai dakadai takapota nekukuti tikadini tikadai handitika. Unoziva kuti zvinge zvakadai panoita gurupu revanhu 10 kana 20 vanogona kufamba vari convoy hazvirevi kuti wese mima wakudini handiti. Saka inini izvo zvese izvozvo kana ari munhu anouya anobatsira handitika achiuya nenzira yekudii yekubatsira handitika inini handipokani nazvo nekuti inini kana ndikaita dambudziko ndoda kubatsirwa kuti ndirarama inini mukaita dambudziko ndoda kubatsirwa kuti ndirarama uye hama dzangu dzese idzi ndoshuvira kuti dzigare tichionana nekuti mangwana ndo dzichandibatsira iye hama dzangu nanhasi nezvamwe vanosvika pamba pangu handiti
last time yakaita mhirizhongo achida kuroona kumastendo handiti but wakatopedzisira wadaidza inini ndakasvika ndikasorova dambudziko iroro handina kuramba nekuti mukati macho mune vanhu wanda ndakadini vana ndakanyora hakusi kugarisana munharaunda indotoshuvirawo kuti pamatambudziko avo ndinge ndiripo zvinowanetsa ndinge ndiripo ende ndoshuvirawo kuti wese dai vagona kusvikawo pamba pangu nanhasi vamwe vacho tototengerana madhiringi vamwe vacho tototaura nyaya kana nditoriwo nesimbi yandinoda pamba pake handigoni kutya nekuti inini ndakamunyora ndakunyora ndine chinangwa chekuti ndaida kumuuraya iye hama yangu ndinotofoseredza kusvika asi vamwe vasati hava vasvika papotenja ipi iyoyo but ndoshuvira kuti dai Mwari apindira kurarama kwedu kwadini kwapo nekuti mukatarisa inini handina munhu wandakatema nedemo handina munhu wandinoti inini ndakanyora kuti inini afa handitika kuna vanhu vanototema munhu nedemo ga kana tinozwa kuti munhu akatema zvine evidence yakadini yakakwana handitika panofa munhu panoita umbowo handitika mumwe munhu andonzi right now imi munoyazoziva kuti nhasi mimi munhu uyu mukaenda munondotora kuti bhuku rake ane maasi manogona kuti atori ne16 years achirwara but anogona kundofa zvava zvanzi ano afa nekuti no pamba pacho pane munhu ainge akanyorwa zita handimunyasonzo kutonga kunoitwa nyaya yedu isusu kana tiri kukaucha totonga tiri kuzvipatara kune madoctors zvinotosiyana ndosaka muchiona kana vanhu vazhinji dzimweni dzenguva tinopera kufa tine nhau yekuti takatarisana nekuenda kun'anga tine nhau yakatarisana kuti nekuti tida kuenda kumuprofita but iwewe munhu ine HIV handitika but ndinoyazo takarasima kuti uyu ndiye adini handikwadza handiti handisi kuti ndo zvawakaita but tikupa maexample ndichipedzisira ndichiti tarisai munhu kunyaya yangu handitika zvakashata zvakawandira kwandiri ndakazi ndakaenda kuMozambique ndakatora mwana ndikatizisa ndakazodai ndikadai ane mishonga yainawo anoti akadai seizvo ane kamhuka kaanako azodai akadai already background anoenda Mozambique already zvandakutaura kuti ndiri kunzi makazobuda muchiti ndakauraya ningi gurupu rakadai handitika imimi nyaya yenyu payakatobuda imimi handitika pa TV handitika hainganzi yaburitswa nenyanga handitika but yakabuda zviri chokwadi nekuti zvakaita izvo zviripo saka mabudiro akaita inini nyaya yangu kuna Bozhongora even kana nanhasi inondirwadza nekuti kutaurirwa manyepo chino chausinawo kuita zvinorwadza baba kuti wazodai yakanga yanyaya yekugadzira chinhu nekuwachisana zvimwe zviya zvekutoti kana mumwe munhu anogona kuti munhu uyu ndofunga zvakutoitika izvi kwakutoenda kumagumo kana kuti kwakuenda kwekutoita sei ezilongo mukatarisa chiremba akati unofanirwa kuti ubva muno muchindozarira handitika but chief semunhu akaenda kuchikoro akaona kuti nyaya iyi kulow yedu yegovernment haidi haiko ndinoenda ndichindoita sei kana chief akatitaura kuti haikona kurwa kana kuti kuita sei handiti kana kuti kutukana kana kuti kuita mhirizhonga handitika yes even kana wani ndotosangana nawo wani vachitotaura kuti no panapa zvazodai togona kana kutonini avo vanonyora mazita totoseka paya totodai sezvahachi totopfudzana saka shuviro netarisiro mukugarisana tofanirwa kubatsirana zvakafanana muvillage medu imomo makauya n'anga dzakauya imomo handitika dzikatenderera tikadaidzwa sevillage tikapinda mumatare neni ndakapindawo but mune misha yaibatwa nyoka ichibatwa zvakadai nezvakadai handitika but hatina kutora matombo tichitema munhu hatina kutuka munhu nhau yayo yekuti wabatwa neizvozvo vakaendesa zvavakaendesa kuti zvidini zvigadziriswe handitika but mukada kutarisa nyoka idzodzo handitika maybe dzaitorara dzichiti yamwawo kana kuti zvisina kana kuti kuita sei but hapana munhu akaita violence ende hapana munhu akaburisa munhu muna Bozhongora kana kuti zvadai zvakagadziriswa pai munharaunda murunyararo ikagadziriswa ikadii ikapera imimi semunhu zvanoitika zvakadii zvakawanda even kana dai iye Bozhongora dai yakauya akandiinvestigate akanditora akandigara handiti wakanga uri kupi zvakanga zvakamira sei ndichimutsvitsa pane munhu akanga akagara neni uye hakuna chinhu chinonzi chinobuda chiri chekunyepa kana chabuda pafoni chaiswa nemunhu ini mukandisira message panapa ndoti yaiswa neavo muri maisa zvakabuda but kana ndakutsika ikonzi ende mukatarisa wakazobudisa nhau idzi dzekuti unzi kwakazonyorwa mazita zvakadai hawazi tikatarisa most of them delegation yakubudira kunyaya dzehighlight dzetimu randaifamba naro kupolitics ndiwo dzinenge dzakutsvaga dzichichipani dzichichipa ava hawana nyaya vakambotaura ava hawana nyaya yekuti inini wakaona inini message yandakaisa mamessage andakaisa ndo andaitotaura nawo handitika nemastatus yandaisa pafoni pangu handitika ende kana pawainditaurira hana kuramba because chino handikoni kuramba chino chandaisa pafoni mukombe chine umbowo wakazara even kana mukatsvaga kudatabase unochiona iwo ngawatsvage kudatabase handitika kwakaiswa chinhu ichi
kuti nditi inini ndakauraya vanhu vakati mumwe ari kuefa akazoenda kun'anga yakati akauraya inini wobata wachiona inini kuti inhamba dzangu here hapana chinhu chisina umbo zvese zvine umbo but panoitika chino chinoita fanika kunge chakareruka kana ndichitaura inini kana ndichinyepa kuti amukoma wati zvakati ndichinyepera sisawa inoita nge nyaya ini ndoitora simbo kuti ipere kuti yapera but imi mukazogona kunditora nasisawa ndogona kupesera ndagana ndadai muchindibvunza mubvunzo ndisingagoni kupindura ndizvozvo but nyaya inenge iri apa inenge iri nawe kuti chaipa tipesane kusvika nekusingaperi kana kusazomhoresana kusvika nekudini nekusingaperi ndo nawe yatiri kutaura nezvazvo nematools amuri kutaurayo matools akatengwa ndisipoini dare rakaitwa iri ndaa ndisipoini even kana pakatosviwa pacho ndakatoenda ndikandobata maoko makusenati handiti but vanhu vepakafirwa ndine dambudziko handina ta ndinongedza mumusha mavo but vamwewo vanenge vari kuuya vaya vachiti vari kundodai nekudai handiti even kana akaita umbowo pagurupu ravo akaita handitika umbowo hwaakaita but vamwe vakanga vari panhama vakatoti ndo umbowo wacho irihu ndio umbowo wacho irihu wari iwo futi wakuya vachindotaura kuti asi zvaitwa naninga hazvina kudini kunaka asi zvaitwa naninga hazvina kunaka ende handina munhu wandakandoataka kuti waitire umbowo kana kuti iwo wazoita sei handinei nazvo nekuti handirwadziwi nechinhu chandisina kuita kana kutaura mukoma ndinonyarara asi mwari ndiye mhinduro nerimweni negore mwari ndiye chi mhinduro chandaita ndatadza ndinotongwa nekuda kwechandadii chandatadza aiwa toda kukutendai nemukana wamatipawo kuti tiite hurukuro iyi nemi tichinzwisisa divi renyu tinogutsikana kuti tichazenge zvekare tichisangana muchikamu chinotevera patichazouya tichiona pakanga paine jira tichiona miti nekuti panyaya yemiti apa rutonzi muti uyu rutonzi ukaoma vari pajira vanofana kuti vafe ndio mataurikira zvakaita saka toda kuti uye tione muti uri kuoma uyu imi mati muti aiwa izvozvo watove green saka toda kuuya toona muti kuti uripo zvichida tobva tataura zvekare namadzimai kana vakasununguka votitsanangurira divi ravo renyaya sezvo vari kunziwo zvekare varimo vane ruoko mukutsipika saka toda kutonzwawo kuti zveshuwa vari kutsipika here nyaya iyi kana kuti ivo havatozvizivi vari kungonenerwawo tinokutendai baba nekutsanangura kwamaita handizive kana mine mamwe mashoko hatidi kuti tikusiyei muchitsva kana mine tumwe tumashoko twamungada kuti regai ndibve ndangosiyira vaoni tumashoko utu mukana wacho ndiwoyu watiri kukupai wokuti mutsanangure musiye mashoko enyu inini mashoko angu anongoti kana nyaya yaitika ichigadziriswa ngatisatore mamwe mashoko emanyepo ekuedzera kana kuti anokonzeresa marwo kana kuti kukushidzira nyaya ngatiitei chiitiko chedu isusu chichienderana nemataurirwe ezvazvaita even kana mune zvinobuda kune vatori venhau ngakubude zvinhu zvine umbo hwataura vanhu semabvunzira yamakawaita semabvunzira yamakandiita handiti zvino zvinenge zvine umbo kuti apa padi pataurwa uye ngatigadzirisei chinhu munzvimbo tichigadzirisa ukama nekuti kana tikaenda kukoti yedu yelowo isusu kuna vanotongerwa kufa nevasingatongerwi chii kufa handiti saka ngatigadzirisani tichiziva kuti ramangwana redu rinenge rakamira sei how is tomorrow mwana wangu anogona kufuma aroora pamba pako wako anogona kufuma aroora pamba pamwe asi isusu tiine marwo nezvinhu zvinofanirwa kuti zvigadzirisike zvodii zvopera ndosaka muchiona kuti chinhu chese kana chaita chikashata chikatadzikanwa chikashata chinogadziriswa ndofunga kunoitika zvakawanda zvinotoitika zvine mapoka nemapoka but zvinotogadzirwa zvichipera vanhu muchimhoresana muchigara murunyararo senharaunda vanhu motodii motoshanda but kwete zvekuti zvakafanana even kana mukada kuti mutarisire zvezvimwe zvigaro zvedu zvatinoita mukushanda kwedu even kana kupati zvakava zvatozvindichisiya izvozvi nditobva panapa da kutoenda ndonyora maseo mapepers emaseo kuti autoni undoda ndodini apedze ndotosaina ndinipisi todini toendesa handitadzi kuti ndirango ndiite basa iroro ndagara ndichiriita ende ndakaripiwa handitadzi kuti ndiramwe nekuti ndakabva ndanzi ndatodai kana kuti kuita sei kana kuti ndinoti uyo akandiendesa kudari kwamambo rega ndimunzvenge rega ndimutuke handichamhoresani nawo handisi panyaya iyo aiwa toda kukutendai vadiwa vaoni ndinogutsikana kuti mava nerizere kubva muhurukuro yataita muzuva ranhasi tichazenge zvakare tichiramba tichingoenderera mberi zvichida pamwe pachazoti chiremba vafunga kuti vakunogadzirisa nyaya iyi tikatenderwa tichanga tiripo kuitira kuti nyaya iyi ijeke kuti aiwa nyaya yazopera yasvika painoperera tonzwa zvekare zvinenge zvichitaurika ipapo tinokuvigirai zvirongwa izvi paNhembe TV kana musati masubscribe tinokukumbirai
kuti musubscribe mobatidza ka notification bell kaya kuitira kuti pese patinoburitsa chirongwa chakaita seichochi kana zvimwe zvakasiyana siyana mugokwanisa kuziva kuti zvirongwa zvava kubuda. Tichikukurudzirai zvekare kuti mukwanise kunzwisisa maitiro atinoita zvirongwa, nekuti vazhinji vanoona pamwe tinoita zvirongwa nana chiremba vakasiyana siyana tichiita hurukuro. Chinangwa chedu ndechekuti zvirongwa izvi zvidzidzise nharaunda dzedu kuti zvakamira sei, zvinoshanda sei, zvinofamba sei. Hatipo pakuuya tichizokumaketerai kana kuti mozoti tikuadvertisa basa rana chiremba, aiwa kwete. Chedu isusu kudzidzisa. Asi kana paine anenge asanganawo nekuti ana chiremba waona kuti matauriro aita kana mashandiro anoita anoenderana nedambudziko randinaro, vakasununguka zvekare kuti bata panhamba dzedu isusu dzenhare. Ndo kazhinji muchiona kuti hatiise nhamba dzana chiremba dzenhare pazvirongwa zvatinoita, nekuti kwatiri hatisi kumaketa basa ravari kuita, asi tiri kuuya kuzodzidzisa nharaunda mashandire anoita vana chiremba vakasiyana siyana, vangava vechivanhu, vangava vechipostora, vangava zvekare vamwe vanoita zvakasiyana siyana. Tinenge tichingouya kuti nharaunda dzedu dzidzidze kuti zviri kufamba sei, kana tiri kuchivanhu zvinofamba sei, kune nhau zvekare dzakadai so dzinoitika. Ndo chinangwa chedu senhepfenyuro yenharaunda. Asi makasununga kuti bata vanhamba dzedu dzenhare kana muine nyaya yamungafunge kuti aiwa tinoda kuti venhimbe vange varipo vachitiburitsira nyaya iyi, kana kuti muine zvamungangoda kubvunza, sunungukai kuti bata tinokupindurai nenguva. Kazhinji kacho tinoona vazhinji vanouya kuma inbox kwedu tinopindura zvakasununguka. Hatina vatinorwa navo, hatina vatinosarudza. Tinokutendai nekuona chirongwa. Baba, tinokutendai nekuuya pachirongwa muzuva ranhasi. Tinotarisira kuti muchikamu chinotevera patichazenge takukushanyirai kumba tichasvika zvekare toita hurukuro yakanaka seyataita muzuva ranhasi. Tinotenda nekutoti ndoda kutoti mutionewo mengo yacho iyoyo, uye gore rinouya ndoda kukudaidza yabereka mudye mengo mutakure, mengo yacho iri kunze kuoma iyi. Aiwa, tichazenge tichienda kunodya mengo kumba kwababa. Tatenda.